Ainini zvekuzoti ndakechana nemunhu wondodzi kuti hanzi bvisa hembe dzese kudii ndopakuzototi munhu haazopfeki kondomu ipapo. Saka ini mutemo wangu ndikaenda nemunhu ndokwanisa kurara ndakapfeka kana iri tisheti yangu itisheti kwanisa kubvisawo zvekuzasi. Nhasi tichamboti kurukure muchitiudzawo machallenges amunosangana nawo uyezve kuti muzoitanga kuita basa re6 week zvakanyatsofamba sei. Hamuna here zvimo zvamaishuvira kana kuti kune vatariri vedu vangade kuziva kuti makazvitanga mugore ripi zvazvaita sei? Mungasununguka? Ndosununguka. Chakaita kuti nditange basa irori ndechekuti ndandakaroorwa ndine murume wangu ndine vana 2. Saka then zvadaro murume wangu aindishungurudza. Saka pandaona zviri nani ndisiyane nazvo. Ndopandakanzi ndisiye vana kumusha, pandasiya vana ndopandakauya kunoku. Ndatangoita basa irori. Asi zvizhinji zvandosangana nazvo zvakawanda. Unogona kungomanikidzwa bonde usingadi. Kana kuti umhangari nyaya yacho haimboendi kumberi. Ndozvinhu zvandakaona zviri mubasa irori. Vanhu vamungati vanenge vachikumanikidzai bonde vanhu vamunenge muchitoziva here kana kuti vanhu vanenge vasingade kubhadhara mungakwanisire kunyatsopati jekesei ipapo? Ndingoti one challenge yandakasangana nayo ndeye munhu wanga asingatombozivi ndaitoenda kumba obva atondimbunyiridza bonde zvezve. But apo paane 2 years. Ndo zvinhu zvakaita kuti handimuzivi munhu iyeye nanhasi handitomuzivi kana kunongwasa ndambomuona. Anga akadzivirira here munhu? Anga asitomborini. Zvina kutapurirai kana zvingave zvirwere zvepabonde? Aiwa madhisa zvo ndakaenda kupolisi nguva ichiripo vandarapiwa zvangu. But pane 2 years nehalf akudhara. Saka mungatitsanangurire tikati mubasa renyu ndanzwa muchiti mune vana vamakanonoziya kumusha matanga izvi. Kubva pamakatanga imimi raiti mabuda mumba matanga mauya kuno. Pazuva rega rega mungakwanisa kuita mari yakadini? Kana kuino mari pazuva 1 night 1 20 unoiwana. Kana 50 kana kusinawo mari unotogona kudzoka usina chinhu kana usina kana sendi kana 1 week kutodzokera kumba usina kana mari. Asi mune muchichaja mari? Price 5 but vazhinji vanoti ndine 4 ndine 3. Zvinoenderana nemusi kuti zviri sei. Vanhu vane magamuchiro avanozviita kana vakaona vanhu vanongoenzi pa6 weeks kudzikisira kana kuti ramunonyatsoti iri dambudziko iri ramunonyatsoti chakanyatsokuzokupai kuti anorega nditongoita izvi chingave chiri chikonzero ndechipi? Inyaya yekuti inini kuti ndikwanise kupa vana vangu kuti vaende kuchikoro vaite sei baba vacho havana sponza yavanondipa. Saka ndakangoonawo kuti kuna namai takuigire manatural herbs enyu amunoshandisa pabonde. Tine mamwe anoti tapi ekuti ukashandisa baba kana wanga achida kubuda achida kuenda kubhora hapachina kwawachaenda. Unongoona vakungotenderetera vari mumba. Tine mamwe zvakare ekuti baba vakati mwiri wako hausi kudziya. Tinayo anonzi kuti property. Aya ekuti ukashandisa iwe mai mwiri wako unenge watiwo magetsi chaiko. Tibatei panhamba dziri pascreen apo munzozvisere. Saka ndakangoonawo kuti zvinhu zvinongonditirawo fasta regei ndidai. But hangu ndikawanawo zvekuita zvekuti mari inondikwanirawo ndokwanisawo kuita bhizinesi hangu ndokwanisa hangu kuzvisiya. Ungade kuita bhizinesi rei? Kana kutengesa chaiko kana hembe kana kuchero basa chero rinongoita kuti ndiwane kuraramisa vana vangu. Asi riri pamwoyo penyu nderekuita sei? Riri pamwoyo pangu kana kutengesa hembe kana kutengesa mushopu. Saka mukuita basa renyu mune mitemo here yamunopa yamunoti mukanga mabata customer zvazvo pane zvamunomubvumidza pane zvamusingamubvumidzi? Zvamunobvumidza ndezvipi zvamusingabvumidzi? Ainini zvekuzoti ndakechana nemunhu wondodzi kuti hanzi bvisa hembe dzese kudii ndopakuzototi munhu haazopfeki kondomu ipapo. Saka ini mutemo wangu ndikaenda nemunhu ndokwanisa kurara ndakapfeka kana iri tisheti yangu itisheti kwanisa kubvisawo zvekuzasi. Munombovatarisira vanhu ivavo kuti nhengo dzavo dzine dzisina kana zvimwe zvirwere? Ndadi kunyepera inotarisa but ndini ndiri munhu anomadoro. Ungamboshoneka ukadhakwa wozozviona kana mangwana munhu aenda zvinoitika futi izvozvo.
hamumboshandisi here zvimwe zvinhu kana zvekuboosta angave maherbs aringotaurwewa kana kuti makastoma anombouya kana kuti anwa maherbs ari kwanza ana musana wababa anani madrinks akasiyana siyana mamwe ari kugadzirwa mazuva ano tota anenge abhadhara iye yamunoti short time imi munomuita sei munhu akadaro iye ndiye anenge achishandisa here kana kuti ndini anenge auya akanwa zvinhu iye kana iye akamwa ndopakuzoti anogona kana 1 hour iri short time pamwapuwa $3 1 hour umudzoti ashamwa zvakwana ye zvaenderana nemari yako anogona kugana kuita rafu kana kuti ndipe mari yangu mazvona iwe unenge usina simba manje rekuti ukwanise kuita sei kwase mudzora semunhu anenge ari munhu wemurume saka munozoita sei munhu iye anenge hapana semunhu wemukadzi hapana zvamukwanisa muti unongomusiya ungoti rega ndisiyane nazvo saka zvamunozvishuvira zvepamwoyo penyu memuti kana mukawana mabatsirwo amungaita bhizinesi yamunofungira kuti zvamungataurire vana vezimbabwe vakatarisa wangange wachida kubatsirai zvamunoshuvira kuti mungaite ndezvi ini nangu ndoda kana kutengesa mushopu kuti zvangu zviendera mberi nechibasa chandichide baina ndiri kuona hapana kwachinondisvitsa kana kutengesa mushopu kana kutengesa hembe kana kutengesa mubhawa chero basa rinongoita kuti ndiraramisawo vana vangu ndo zvandoshuwira tinotenda sista mungasungire vanoda kuzokubatai vanokubatai sei kuti vada kukubatsirai ungori vandibatsira vanongonibata panhamba dzangu